Sekuru musaregedze. Hi guys. Semarani. Hangu sekusina maDJs. Yeah. Vafana veZimdanso vada kungoimba vasati marekodzi avasati ari. James Bond. Uzvinzwisisa? Yeah, yeah. Gara zvakanaka. Asi hausinyatsondipiwa. Ari kupiwa mdara. Vanhu vanoti hanzi maDJ mapera. Masound hausisina kuZimbabwe. Iko. But wakaita show yeZimdanso, vafana veZimdanso, rekodhi yacho isina kutomborira kana paredhiyo. Anongomhanyira pastage achida kungoimba, hairire kana padisco, kana mumba kwavo haana kana redhiyo. Inoenda mumafoni. Plus isu hatiridzi marekodzi evanhu vasiri creative. Munhu asingagone kuridza kai kanonzi kana piano. Even a guitar, no, don't play the kind of But gore rine ratanga zvakanaka haro. Maridhimu ari kubuda akati o. Aiziva? Yeah. But handifungi kuti maridhimu ndo achasiya kuti Zimdanso irambe. Masingles tirikwada. Vanokwanisa kuisa masingles tirikwada waiziva. But maridhimu tirikwada. Vai vai maproducer madiki chimbomira kana kuti chimbomira pane zvasapoda kuzvikwanisa pausikakwana. Alright. Vanhu vaya vai vari kuisa maridhimu, vanhu vazhinji vanoti e vanofanira kuimba chi maridhimu, vanofanira kuisa masuperstars. Yeah. Vanhu vari muTV land nemuradio land anonzi matop 7 artist havabhadhari mumastudios. Waunoti haagone wacho ende ari kubhadhara studio. Top 7, top 8 yeZimdanso vanoda kuimba mahara mastudio. Saka studio yacho magetsi anobhadhara, kafe iringiretwa naye, injiniya anobhadharwa naye, vanofanira kudya lunch kutengwa naye. Vamunoti matsaga vasingagoni kuimba vacho ndovari kutoita Vamenimo vacho ivavo. ndo vari kutoita kuti mastudios aramba ari open. Otherwise dai mastudios akawanda akavharwa. Saka mukutoita sei nenyaya yacho? Chiri kunetsa nekuti tine mamusic hustlers akapinda mucd vari kuwadza Zimdanso. We wish kuti kana dai yanga iri hip hop, kuhip hop kwaita vafanha vakaita sei, vakaenda gwashu waisiya. Vazhinji vacho vanenge vanoti madialects tichubheti waisiya. Yeah. Vanhu vaya vanoda zvinhu salad salad, saka zvinoratidza kuti kakudzidza kariko. But kwedu uku kuZimdanso Kwashi. vashoma. Kwachiri shoma. Hawakadzidza futi hazvisonaki. Hazvizobude. Saka pane vanhu vari kunetsa, vari kukanganisa Zimdanso. Sha kana wakadzidza sha usateerere Zimdanso, tokumbirawo, because isusu tinomaketa music yeZimdanso mahara. Kana munhu usikade kukurudzira genre reZimdanso, usiyana nayo. Plus kune vanorwadziwa kuna mabhulangu kuti ari kuitire vapana kuti vaite zvavanoita, obva ada kuvafundisa, because hapana handimanzwa kuti hanzi vazhinji vacho havana kufunda, ndimainzwa kuti havana kuita se saka Havana anonopiwa kuti mari iri dzokadhakwa kuti uone munhu ari kudaiswa, ari kudaiswa, obva arakidzwa maviews, yobva afuka kuti one number yake yaka asi kuti zvinhu zvakabva kudhare zvichiitika zvisvike pazviri, obva afunga kuti ndo zvaita kuti namba yake ndoitozviite izvozvo. No, iye atokwaniswawo pachaunga uri kuita Wangopfekedzerwa. wapinda mustadium. Watosimudzirwa. Kutamba nirgini Barcelona. Watengwa kuBarcelona. Exactly. Saka unenge wapinda muchaunga, saka wota ndoita kuti Wovhona chaunga chakasimudza jezi rako. Chimbomira yombana kuseri kwemota kamera zvadairira. Kana uda kupinda mukamera hatizwana. Takazviramba kugara. Takazviramba kuti vanhu vanotaura vari kusekana newowo futi. Takazviramba zvese izvozvo. Hatirivhunza. Ipapo kana ibva ipapo kana. Saka inini zvandikutirai kutaura ndezvekuti vapana ava, ndezvekuti imimi gwazhowo zveshuwa ee rinenge riripo, rongoti pakafundwa pakaperera grade one, grade two, whatever, kana form four vapo, but kozangonzi ndada kukuitisa gauro, ona zvikuita munhu. Tarisa kuti munhu ari kubva nekupi, waiziita zuva yakanaka, because hakuna kusina politics akomana. Isi anenge achikampena adaita zvinhu zvayo, but iwo tarisa zvako zvauri, woenda kumberi chete nebasa. Woziwo from nowhere wakufonerwa wakuenda kuAmerica, wosvora munhu iye wega, wosvora woti munhu akaipa, wasikaona kuti chibhasi. Saka toda magari. Urikuona chikutaura Junior T akutaura kuti inini ndakasenzera channel yangu yeYouTube Ghetto Crown King kwemakore akawanda. Ini handina pandoti munhu ngaasubscribe kuchannel. Handina kana munhu wandakamuti ndipe mari kuisa kana music yako kuchannel. Ndongozviita kunakirwa. Pane zvinozoitika kumberi, but you remember, ndikutomaketa for free. But kana musikada kuti ndimakete, unongonditaura kuti haa, mudhara, isai music yedu, tobvisa. Yes, wozozikanwa. Isu tinozikanwa nemavhidhio. I'm a selector for years. Ndatanga kuselecta professionally 1989, ndaenda kuCanada 1990. Saka zvemusic vanogona kunzwa background disco kubva kumba kwedu, rura background kamusic kari kubva kutobva kumba, tiri kwawedzera kadistance. Yeah, big big distance. Kune maselector ari kutonakirwawo futi kunakwako. Wechidiki. Vechidiki vatonakirwa, isi kutonakirwa tinata tiri kuno kuti tikuplata yatifumiridza, but anobata anobata asingauya fe, handiti? Bata mariri, but anokudza ndewako, because itipi kaikutipa anokuti wangu kwaunoenda uku. Asi mbane topedza, but chitauro chekutaura.